Ishen tunga milidori chokwadi mdari. Mabere kweli. Ishen tunga milidori chokwadi mdari. Nengai. Ishen tunga milidori chokwadi mdari. Messi. Right, Bamburi. You are on watching but some difficulties. I'm sorry, I'm sorry, Mambo. I'm sorry, tinana mai vedu mai vangu vakashaika ino vaiwirana namai vangu ende vakashaikira kumba kwenyina anonzi Ushe, vashaikira mai vangu kumba kwaUshe vachiwirirana kudaro. Takabva tamanya kwatakamanya tichida kubatsirwa kuti mai vapone. Mai takanokuti vanga vakutamba nhova vachibuda blood. Saka chakazondinetsa chekuti ndaenda kwatakamanya kunobatsirwa tiri family sekuwirirana kwaita naMuchembere vana takanzidzokai chindai munorongedza matokutangirwa asi chidzokai kana mapedza kurongedza mutumbi mozouya nokuudzai kuti chii chakonzera kuti mai vafe. Saka takanga tichibvunza makore vatwa ne8 years vachena tichibvunza makore ese tichitoti kweMuchembere hatifambei kavakomana tinotsvaga tidzokere kuyo kwatakanzi tidzoke. Vakomana paingotsikwa-tsikwa papedzazvo tagara uyu musikana hashanzi yangu akabva anovaka imba paplot. Imba iyoyo aivaka akabva ati imba iyoyo achivaka imba iyoyo aitovakira mai zvishoma isina dambudziko nazvo, asi achivakira mai kudaro haana kuzokwanisa kupedza kurufa zveshuwa haina kufiwa pamusoro pekuti mai vangu vakanga vachiwira nodaro kati hatina kutukana asina kupedza kurufa kuimba iyoyo. Vakundiudza zvemashoko ekuti mai vangu vedu varwara pane waisa ruoko kuti mai vedu vasati wakapecha kuti mai havagari mumba. Saka zvandinetsa kuti ini ndopechera vana ava kuti havagoni mai havagoni kugara mumba zveshuwa vari kurwara mai ende zveshuwa imba iyoyo havana kuipedza kuivaka ende havana kukwanisa kuigara. Saka zvinhu zvekundinetsa kuti kana ndiri ndakabata zvakakonzera futi mai vangu kuti vafe kana kuti zvakakonzera kuti mai vavo vari kurwara ndokumbira kuti pano pamambo tichenurwe tifambe mugwara rakanaka tisakonana nevanhu ndive ndinochenurwa upenyu hwangu ndinarame zvakanaka nokuti mumusha chanjani ndadzoka kano kechitutu ndiri kuramba chingova munhu anotafanika ndonetsana nevanhu. Ngatidai pane nyaya yekuti imba kana isina kupera kuvakwa kana kupera kugadzirwa inogarwa sei? Muti imba haina kupera yakapera kuvakwa inogarwa sei kana yakadaro? Zvakandinetsa kuti ndinonzi ndotarisa kuti imba ipere ndakapedza kuti imba mai havaigari. Vane mari here vakanga vachigadzira imba yacho? Vanayo vapedzeseka imba vaonoti inopera. Hakuna munhu akatarisa imba kupera mari yacho nauinaka. Ngavangobuda sevanopenga voenda kunotenga rufu yachona vaonoti hatitengetere mumhuri toda kungokubatsirai tichidaro. Ngatidananei nguva yekurarama pasi pezuva idiki yeupenyu kutambisa nguva kuti vana vanyamuri vogarisana muchipomerana kana kufungirana. Handiti makona kana maona imimi sevana vanyamuri ano taifungidzira kuti dai tabatsirwa nenzira yakadai ndozvamunotaura
tisinoda kubatsirwa semuntu handiti toona kuti aiwa kana munhu ichida kubatsirwa muchibvumirana vanhu vobatsirwa asi patinosvika iye zvino ndepekuti imba ingagarwa here isina kupera kuakwa naiva mukuvaka imba ingazonogarwa here nemunhu wari kuvakira kana whoever kana iwewo unganoigara here isina kupera kugadzira kwake. Hatidi kuisa defense kai kuti pangaite munhu anganzi akagara kumba kwake ari kutadzisa munhu ambovaka chidziro oda kunorufa konzi pane munhu ati hakuna kusadarana munhu kutambisa time yekurarama. Saka vaidaro ndiani vanga vachivaka imba yaMwari tibatsirei mavaka imba chidziro chenyu ndobasa homperapera mavaka imba mapedza masarwa nedenga kana uyataurwa nahasina chandinokukana nacho panhau iyi ndekuti hatina kupomera Hansen kuti ane chekubata Sitaingotonga muno kuti moge chingoita zviro zvakadaro vanotanga futi aiwa respect toida pachivanhu kuti munoti mudarire chivanhusoreva namambo kuna mukoma Hansen pane zvavataura handina kupokana nazvo zvakawanda. Chandapokana nacho ndochokuti mukoma Hansen hatina kuvapumha kuti pane zvavari kuita pana mai vedu kuvaka imba iyi yakavakwa mai vedu vaigara kumusha vari 1. Saka takawirirana nabhudhi 1 vamwe vomba isakasiyana vana mai. Saka bhudhi vedu 1 ndivo takawirirana navo vakati tikati bhudhi sisi mai vachiri vakugara kuno vari kuchengetwa nemunina wangu. Saka tachikumbirawo kuti tivakirewo mai pamusha wavo kuploti imba yekuti vagare. Saka pamusoro yengokumbirawo mwamvura saka tadaro paya bhudhi vachoti ndio mukurumba vamai vangu anoitwa Jackson akati enda nesu kuploti tikanotaridzwa paifanwa kuti vakire mai vedu handiti. Saka tataridzwa ndakumbirawo mari kumukwasha ndobva tavakira mai imba. Saka imba ichangoti simukei pakaita mutauro mumhuri sevanhu vakawanda mufamily pakabva paita mutauro. Saka paita mutauro ikanzi imba ngairege kuvakwa. Vakomana manje vakati no hamungakwanisi kuvakira mai imba toda kushiya mastenzi pano. Mai vanotogara muimba yakasiyiwa nababa evasikana. Saka tadaro paya pakabva nokunetsa kuti imba ichipera isi nhau yekuti pane chakashayikwa kana kuti pane kupumbana pasina kupumbana asi kuti imba yamai havatorina pamusha wababa womurume wavo havana pekugara pari zvino. Vakomana vakatora nzvimbo yese vakati mai havana pekugara ndokumira kwakaita imba iyi hakuna kwokunzi avaka takapfuma munhu havatorina pekugara mai vangu pari zvino vatogara nemusikana munhu asimutorina pokugara dzimba dzakashewa paimba hombe musanyeperwa ipapo. Imba inotoripo ine foni neturumzi yamuchebererawo haibatwi ende mukapinda munhu imomo unotoita noise nevana vanhu. Saka vasatinyeperwa kuti hapana pokugara. Iyo imba yacho iripo yamai yokugara aitovaka imba uyu zvokunetsana kwavo isati zvizivi pakupegwa handina kuona pachipegwa pamba izvi ndandisipo ndakachifunga yachimbobva ina mama vamutaura zvekujackson vafona achiti nyaya yaamira kutaura ichanondauya irimasvi ine vandachifunga kuti semunhu tinoonesa aikuti handandaita nekuti mataura zvinyuto zvenyu rimwe saidi mazuva ere zvekunyuta hamai tokupai ndowatoiaaati vangu vachida mukana kuti ungokutaura kwakamuka vandifonera ndikauya komunhu ndikakutsvaga ndambokutaura yadi saka tikapinda munyaya ratenda kungochidzoka
Kuti isusu hatizoshaya zvekubvunza andiri mazona ati kuti uri kubvuma here chikumbiro chaiswa nemunhu asi bati pane zvandanichida kuti tidii tizokurukura taurai ndakambopindura ane zvandikomupindurai mani musurema ndachitoti nyaya yekutaura akatoavataurire kuti tatingaita ndianamugona vafonerei because ndozitaza kuti ndava ini chandafambira pachikumbiro panyaya yangu ndava nemakore handidi kunzi ndinzi ndoramba ndichitaura nevana ndachadonyanya kuda kupitirira netaura ini ndoda kuti mutichenure mambo motipa zvemutemo zvinoita kuti tingopinda ini kana ndiri ndoroya mutemo wakatarisa tichitoita zvatofana kuita saka ini chandakamangarira pano ndechekupuwa mutemo zvekutaura zvakawanda ndanoita nazvo handidi kupinza mukoma wangu futi pazvipi nokuti idzimba mbiri dzatiri kunetsana pano isi tiri 6 mudzimba saka zvokuramba totaura mambo ini ndikwei panoda pandakada ndoda pandinoda kuti mutichenure ndoda kuchenura sununguke zvoku ende hamene kuti mukwashada kupinda pamisha wenyu ina handina mudana totorereza toda kubatsirai mukwacho handiti kuvafanzo vate zvakavenyu vakanaka zvavari kutaura handitika makabereka mumusha mavo nasisi vavo handitika mangwana anouya handiti mukwasha unokuramba uri chiwasha kwauri kunzi usapinda handitika musapindepo handiti no ndati kunzwa kuti ndakasununguka kuuyawo ndichidii pfungwa yangu inayo inogona kuzobatsirawo bati ngaibatsire ine munhu ari uko aikumbira kuti amama zvatiri kutaura panapa nyange tozodai tatikumbirawo kuti mukwasha ari pano mukwasha zvake but apa kuti ndipabuda apa ndiyani kuti vatandibatsire pekuti handiti pakona ezvinoteererai dare zvenyu makapeta maoko handiti vambotaurirana vana vanyamunhu chishuwo chavo kuna mambo handiti chishuwo changu semukuru womunhu Jackson Izemba is my twin brother. Chishuwo changu inini ndechekuti isusu vana mai vedu ndati vaimwirana ava vana ava zvavakutaura nezvandava kusangana nazvo pavari zvareba kwandiri inachani nachani aisuka mati tipinde mudati kunopinda ati turambotanga tazivisa munhu akumbira kuti ndo zvamasunga ndo zvamasunga topindamo because munhu kana apa chikumbiro anenge ane mafungiro ake anenge achiona kuti maybe pane zvinhu zvaari kuna kukonopita zeta kuti nyaya idi paukama ari unoona zvinoitika nyaya dzeukama zvadzinoda vachionesana aina ndoda kubvuma chikumbiro chemunhu afoni kuti kana vatikusina kuti kuti paukama hauzomuperi nekuda kwekuti vanhu vatodza kunzwisana kama unoda kungomende maudi moziva nechemukati kuti nani ndatumira ati vanhu vatodza kuzvoona kuti munhu akasvika afa nokuziva kuti nengenanenge aurira but minenge mukati ndinomuziva kana nenge atidi toda kurikuru saka pfungwa yasekuru avo ndanotiifarire nekuti vanhu nondogara pasi nokuti mukatadza zvinhu zvacho zvinogona kuzviri zvinhu zvinozokura nekuda kweku nyaya inoramba ichitaura asvika pamba inotaura nepasi tikafamba nozowanda zvinhu ati mukasapfungwa yeukama kumberi akusha
All right. Nanti mutauri mama ipana. Toda kuti dzingopera. Chakutogoitaura ikere. Uya wakumbira shuga kwandiri vane ndine mari. Asa vasuka kubhadhara izvezvi. Alright. Mawira anazo. All right. Sawa mari sipinde. Sipinde. Aiki. Asi aingokura vana zvangataura vangotaura zvavo ezvitero vatozvara vanga varamba tirangozwa nguva yavo yangwana hatisi kuti vachangira mberi vachitaura amusikamutotaura ari sodangoti vakungotaura zvada kutaura pamusoro munhu atibatsira pamusoro ndakangotaura zvishoma vabava vari apa vaifanira kuti vaonene nana zvavo pamuraripo noti nehanzvadzi because nyaya iripo iyi haisi nyaya yevanzvadzi inyaya dzana baba Sokongosisei. Iwongosisei. ndakazivisa nekuti ndii ndakavaka Aiwa, waivaka pamba panatezvara ndandapiwa go ahead saka imini kana masungisa mudzimai wangu ndi masungisa zvangofanana saka ini ndinoda kutaura kuipapa nyaya iyi ndeipi ndakurasika kupindaimba indemba isitutaura nyaya iyi apa zvovakupinza nyaya ino nyaya dzakamira sei hauitia kutaura kuti mai vari kurwara tiri nyaya namai saka tichifunga vachitaura imi timbonyararai vari kutaurawo tinzwe toti tokuda kuti utise rudo rwamwari pakati sivana vadoko mukatadza kuwirirana nhasi asi muno mambo muno zvinokunyatsai nyika yose itai zvinhu wani zvine rudo pakati penyu aba dzangu tikutaura chinhu wani chekuti mai vari kurwara andika mai vari kunzi ava ndo vakabata ukubva kushandisa kuti mai vari kurwara toda kuti isusu mumba medu tichenuke ndimukoma wanga tichenuke tifambewo zvakanaka saka bati chingonzi tine uezinga tisapinzamo munhu titoga dzibadzibano toga takadai inzwaiga ndachikukupirai vana mai vari kutaura nyaya yavo zvakanaka ngatiiteerereiwo svikaupedza handitika aiwa hatidi kuti mukurumbidze kunzwa munhu achiri kutaura munomudane matiri dzimba dzedu itu dzichibanza kupisa hatisaopinza imwe imaombe kana pakati pedu titoga titu dzibamberi zvinoda kuti dzigadzirwe nazvo zvakanaka zviendere zvakanaka nokuti mamai aiwira nevanachibata vanhu shaka kumai kwedu takagadzwa nako tikazozvisa kuti mwari kuti zvakatofungwa asi zvotibatana nhasi hatina mai pamusoro ingedare pamusoro imama nechekutanga ndoda kubvunza kuti imimi mukutaura muri kuti izvoni isusu tikufamba tichiitei hamusi kufamba makandiudza andira nakataura iwewe wangaina mai musakadai ndichidhani rini indakapedzera kuonana ndakapedzera kuonana navo avo vakabva bhuti patakapedzera kuonana pakabva bhuti handivashayika tikaenda kuharare vachikuda kufambira zvemusha tikadzoka tichivasiya second time yandakavaona kuchegutuko kuti ija varwara tatumwa naputijimi chinzi tinovaendesa kuchipatara tikavaendesa kuchipatara taiti time ndakavaonera pamakeshepi handinambopera ndakataura navo mashoko andakaudzwa nabhuti nokuti iva vapinza zvamai handiti mashoko andakaudzwa nabhuti ndakafonderwa ndichori kuchechi iri sandi ndavamuduri zvikanzi ndokwayakabva pinda nyaya yacho inotofanira kutopinda hatigoni kuvhundutsirana kana tichiita zvekutonga munhu anofanira kutaura nyaya yake wosununguka pane zvinhu zvanenge achitaura pane zvekuchichidzirana ndobva ndafonerwa ndavamuduri zvikanzi hanzvadzi uri kupi ndikati ndiri kuchechi
dzinenge dzadzata kuma5 zvikanzi unonamata nanhasi uchiri kuchechi ndikati hongu bhuti ndichiri kuchechi zvikanzi kune nyaya yanetsa handisena kuti anda mai vake ende muri kuzviziva kuti agachira chiranda chii anda mai vake ndikati vachiudzani bhuti zvikanzi ari kuudzaini handiti meseji ndinayo mufoni mangu vanayo zvezvamuri meseji mufoni mangu meseji ndinayo mufoni mangu handisena akasakuda mai vake kwamuri handiti ari kuti anditi izvoni kana ndichiti bhuti muchiti ndiri kukunyeperai kuti vana ava vane chokuita namai vavo ngavanotora hembe dzavo dzamai vavo vari kurwara vari kumusha namamuduri zvandiri kutaura izvi ndakaudzwa namamuduri ngavanotora hembe dzavo kumusha muone kuti vanofana kutovapo nokuti ava ndabva ndakataura navo musi wandakatauradzana navo vakaipa makisheki pana bhuti vachitaura nabhuti saka vamuduri ndo vakati ndo vakataura ava vakataura navamuduri vamuduri vakwadzaini vakati udzai vana sekuru nokuti nyaya idzi hadziperi udzai vana sekuru venyu vagarewo pasi nana sekuru vane bababi handiti motaurirana kuti nyaya idzi dziperi panyamuti kuti dzirambe dzingodi dzichingotaurika ndo mataurika akaita nyaya kuti ndakapesana navo nchivaudza kana ndakapesana navo kuti mai vedu vari kurwasana ivo okay. Mesi mungani chabda kubvunza kuna babazi ndokumbira kubvunza kuti naibhuti ndakasangana ndiri kubvunzawo kuti naibhuti ndakambokuona irini vazvakutaparadzana chinokusiyai mupepa takambira nyaya dzemusha kumba kwenyu muchidhiraivha mota yenyu nganopa baba bright sati wakataura kuti imba iyi yanzi kuti anze mai vedu kurwara ndichiudza ani inini handinazvo akadaro zvandakamboti mamboka handinambotaura mashoko akadaro nichiudza mukomana mubikirwa ndota mubikirwa kuti makabika bhuti une shuwa nababa vaidu vari pasi chokwadi vakabika vakabika kana ndakabika pano baba imimi mune exhibit mukadzi wangu akataura izvi ndoda proof that exhibit naye akandiudza kanao mungaite witness muri mudzidzo wenyaya mungaite witness proof ndotora ngwana mwari alright fine pane vamwe vasumudza ruoko taurai ini ndiri muroora mumusha umu vanhu havangaramba vachipikisana vachinetsana zvavo asi nyaya iri pachena iripo anonzi handisende murume wangu mai vake vakafa vakafira kumba kwemwanakomana wamai ava vari kurwara ava mai ava vari kurwara vaiva vachibva kuchechi vakauya vakavata kumba kwavo vakatakura sahura vavo vakavata kumba kwavo vavata kumba kwavo mukuirana vavata kumba kwavo makuseni kuma9 takafonerwa isu zvikanzi mai vadonha kumba vaina sahura vavo vana mai vava vana teta handiti mai vadonha nevatamai pamba pai ume vadonha nei tisanangurirei mudzi mai vadonha mubhazi vangopedza kukwidza kuri zvakadonha mubhazi tamanyamanya tadii varipo hapana ngasipo mai vakatambanura mai vakabudisa chizvizvi zvisati tauziva chizvizvi tikaenda kurwizi nemumwe muprofita akanga ari pamusha ipapo runzwa aiva ane grade tikabvapo tikazouya pamuprofita wepariu akatiti mai vabayiwa asi handikuudzii vakomana anoti vasikana vakomana kudzoke ndizokupai chaitika pana mai venyu tikadarikira tikaenda kujamvuri tikanzi ndaimurwedza mai vaperera kumba ikoko mama mungofamba nemunhu asi munhu akapasina ndokwavaperera handiti zvadaro vanhu vakatadziwa kuti vanodzoka ndokuenda kumanyaradzo hapana imba yakauya dzimba idzi 6 hapana imba yakauya including sahwira mbuya akati mai vava havana kuuya unonzwa ndokuenda kumanyaradzo tega vana vamufi tasvika kumanyaradzo vana sekuru vakabvunza akati saka todii mafiraiti asvanzi edu asiwo handiti vadiouya kuti tisambi taifamba tofambira kwanhemu tikati aiwana seku tovaonofambira kwati hadzidzoke chi semhuri nokuti vamwe vanopinda postori vamwe vanopinda chi tidzoke semhuri joshua takadzoka nyaya ichadzoka vakabva vakaitaura vakatoti mabamushe ushe tofanwa kuti tidzokere todii kuti tidzokere kuya kumatare saka vanhu vaiva nemagrupu aya okutsikatsika okuti hapana nyaya ibuda then including vamukuru vari kuiswa mukati avo vamukuru batare vaitovapo vakabva vakavakumbira mukoma induda mai vangu joshua akataura nduda mai vangu ngatifambe tizive zvakauraya namai kuzi vana sekurada vandiripisa muka 24 tokavaudzira kunoripa mafira akaita mai murunza nebva tati nebva pangu rati ndicharonga kuda ndo mameseji ari kutaurwa
but muromo webaba vakamutaura kuti toda kuti dii tifambe avaribva vabvunziwa baba vakanzi saka uda kuti tidii vandoda kuti chete tingofamba chiendora ndinoti mai vangu vakafasei ava mai vavo vaiva kumusha kuboka kusumuka kwavakaita kumusha kuboka takangonoviga mwana wapamiklasi kusumuka kwavakaita kuboka vaigwara ava chionga vakandiudza kuti maiguru mama agwara havana kuzokwanisa kuzoona guva remwana mbuya pati vari kumusha urwere rwambuya pati hwautangira kumukati nebva vavatora kumusha nebva vauya mutaundi nebva vagara nokuzorunga kuvakira chi mai vavo imba imba iri mukuvakwa yatoiswa jecha rekuti dai yakuda kuplastika kudii vatofamba mai nebva varwara kurwara kwakaita mai nebva pakuda mashoko izvokuti ipai vakavarambidzwa navakomana ndifehwa but pakaita mashoko okuti hanseni anzi ati mai ava vapagari nokuti mai vangu vakafamba nakufamba mukunzwa ndopoindi yavari kuda kuibudisa vaka ndeyekuti kufa kwamai vahanseni nokurwara kwambuya pati kuda kuonekwa kuti mbuya pati ari kuvarwarisa ndihanseni here nokuti mbuya pati vakabva vanyarara izvozvi vakanyarara izvozvi mukavaona munonzwa tsitsi tinorwadziwa isu ndimai vaitondibikirawo ndiri murori vakanyarara izvozvi havasudzi kamagwara nechigwere chei havana kana kuenda kuchipatara kuti unovaona muchipatara handiti vanongova mumba mai vakanyarara mbuya aine chivakafa vanhu vavira vaiwirirana saka vaida kuda pachena kuti chii chakonzera rufu nogwere chete zvimwe zvava kutsikatsika izvi vari kudza magaka pakuda magacha pamusoro imambo ndivatanga kuba kuzvimuri pataura ipapo ndosekera ndanga ndisingapadi kupataura ndichitaura kuti vana ava ivo vachindipikisa kuti muri kuti takangotendeka here handiti ini kuti ndiuye pano ndakafonerwa yapane uri kunzi nevasikana ivavo vataura ndoseka ndanchizama kuramba kuti ngavatirege kupinda uri kunzi nevakomana watadzisa imba iyo kurufiwa yavamasivana wakabhedha kuti haipindiri iwewe handiseni wakanga uchizvita se ndikati mukoma ndakasvika pavari maoko angu ndihayaya handiti kana vane chokuti tiite tifambe vanavo ngatifambei asi mukoma musati mati tifambe danai Jackson nana sekuru sekutaura kwaangachizama kuda kuita handiti nana sekuru ndiri munhu mukuru ndofanira kuti ivo vazive kuti akataura izvozvo ndivo vachiudza mukoma handika saka mukoma vana chokuita ipapo vaiudzwa kuti vagadzire futi handika saka ini ndakanzi ndiri kutadzisa uyu musikana wa kuti ndivake ini apeze imba yamai vake hapana kupinda vakomana paimba yake aifanira kungopedzisa kuzana apa pasati pava nemutongo ira ndingotaura ndipezi Jackson ndobva afonerwa svika ndokutumira $60 kwauri Rwanda yati mukoma chikutumira yauye nobva nyaya yasirwa anonzi Hepias handika Hepias uyo anobva atanga ameno ndakavhunza ndakaendapo katuru ndakuti maronga sendende kubasa kai maronga ose zvikanzi hatisi kutaura manje kuti uchavata wasibatika ndikati aiwa ngatizviitei fasiye Jackson ndikamufonera ndikamutaurira kuti ongai avari kunzi vasikana vari kunzi chirega ndikupe ongai mutaurirani aine pabasa ndakaramba ndakahodha foni haina kudzoka kwandiri tisati tauya kuno pamambo ndakaramba ndakahodha foni zvakazondibata ndakaramba nditaurirwa nyaya ende zveshuwa dzakaitika mambo vana mai vachiwirirana ndadzokera futi kuna mukoma ndakunotaurirwa nyaya kunzi vasikana futi vadzoka pano vati Hansen iwe nemaprofita nana Jackson makatora vana mai mukaenda mugwizi zveshuwa takaenda mugwizi zveshuwa nevavo vasikana mukainda mukanora yahangaiwa ndakashaya kuti zviri kubudirei zvatauriwei zvinhu izvozvo kuti yanga iri nyaya yana mai yavanga vangoroterana hope vari mai ava vari kurwara ndomatangoteedzera hope dzemachembere ndakapindura mukoma ndichiti zvakazondinetsa kuti zvoramba zvongotaurwa nevanana yava yei Sorry, ma'am. Kana uyeimba kutaura kuti sei yarega kuzofa imba haicharufiwi vanhu vakashiyana masitendi pakati pandandavakira mai vakapiwa Jackson saka indakazoenda kunani Jackson ndakazoti kuti tatakuvakirei nitipedzisa ichi imba sezvo mai vanzi havana pekuvaka ndobva tasiya yakadaro then pana uye yavari kutaura yekuenda kurwizi ina hamuna handisipo yavari kutaura yekuti kwakaendwa kurwizi nda handisipo then nauya namai kana ichingori nhau yana mai ingadai yakangomhangarwa iri nhau yana mai inemwe mukati
inini mambo nechitatenyu chese, inini pandiri ndo pane murume wangu ndongoshandira, handina munhu wandinokona ndichiinda ndikauya pabasa pangu ndoita zvandoita ndobva, handina munhu wandinoonawo ukama hwangu kunze kwomunin'ina wangu uyu. Kavanhu vese ivava handina wandinomboona. Nyaya dzavo dzedza vanofrema vachibikira, vanodzibikira vega vachiita zvikwata zvavo. Ini ndichingori pabasa pangu nemurume wangu, handifambi ndechingori pabasa pangu. Ipapo ndinokuda kufumbira kubuda munhu haudze kupomerwa edzokunzi vanenge vachitaura vasikana. Kana munhu achinanga munhu ngaangomuti ji kuti iwe handikude, handikufariri sehanzvadzi, kwete kuti plus futi number 3 nyaya yekutaurwa yana mai haidi isu vanhukadzi, inhauya nabhuti nanasekuru. Kosei iyo vazochuza vanhukadzi kuti vauye vamire pandau iyi. Aiwa muri kutaura pati muri bhuti chamusai pfungwawo dzenyu. Aiwa shedzai vana vakuru vacho. Iye watona kuvakafira mai ari panze ari pasera ifriend sei vasina kumurusa padare kuti auye pano handiti kuti vataure nawe kuti vataure hatu aisuka zvotikidzirana makadai ari pano kaushe wotaura kakuti ushe mumba mavo kuti vakafira kwamai vavo kusei ari friend naushe apana basa tonga mavhiki ndazvikutirati kune vanotanozinga mazangoezi aino inoreketwa mebe nevavo isusu mumabhuku memunoezi atikanyoreka tinoda chii uyezve handinokona tikudokera kuya kana mbotaruka kutanga kuti ndanzwa mai vangu vachiti nyaya haidi vanhukadzi inoda varume ndo murume uya afona akauya kuti ndimirirei ndiripo ndimbotanga taita nyaya dzedu vanhu mukazviramba zvinomunzwisa nekuti muri kuona munoona zvinoitika chakanakira vanhu vechirume sekutotaura kwamurikuita vanhu vechirume vane muonero wavo wavanoita sevanhu vechirume vane kuonesana kwavanodii. Munhukadzi vese azvinhu pane matambudziko aripo ekuti munhukadzi anoti ndiri kudzeregwa ndotasikwa basi. Saka kuti zvori kuzvibude tofanira kuchii makuona hazvibudi. Vanhu vechirume chazo vakanakira ekuti vanhukadzi vasi vanhu vechirume kana baba chienda kuchira musikadzi kana mushamukazvarwa vanosikana vanakomana vanomira kudirana ndimazvo muri imwe chete changosiyana ndana manje kuti muri vana munhu ndozvo mungazvifunga zvakakosha zvasiyana ndiani asi muri ropamwe chete nochikwadi cho asi zvakadero hazvishaikwe zvinowanikwa muni hama nehama. Hama nehama kutatsurana kunowanikwa hakuna kumisha kana pai musina matambudziko anowanikwa asi anodii anogara pasi eukadzi. Ndakambokurukura vache zvaramba vachiti zvakadii kuti nyaya dzakadai nekuturwe pamba vanobedzana chinhu chomumba vanhu mundotanga pfungwa ndosamona pfungwa ndapiwa runasi ndandaitora vakambenga vatoka jesa amadina totsvaka nzvimbo kana sepo dzakada kupoti vanhu vombogara pasi votiri vachionesana musati mafunga nyaya dzekuti vanhu muchipinzana mukuti andinoona pane patiri izvezvo tatipinde mudare tatodare andimazvona mudare kuva kuti munhu nemunhu aakutaura zvezvo mudifenda mazita evamwe vanhu avatopindi pasipo andimazvona haakoni kupinda kana vane zvavakaisa pai vane pfungwa dzavo dzavakaisa munyaya kana kuti vakatriga boi problem inotrigwa mezi nemafo hatigoni kuti inangori unataura
kana paine munhu akati akukura nevanhu akazodzaka makuhwa emhando yepamusoro kupesanisa munhu iye mupesanisi mugwisanisi kwete kutamba pani mazona nekuti kana avataura nyaya yavo nemunhu mukuru kwavari vachimuonesa iye haafaniri kuzotaura sezvazviri sekutaurwa kwazvazviri unosefa semunhu shoko yandikataura munhu anodzasira nekuti kana zvakataurika kana paine munhu semunhu mukuru akaudzwawo nyaya nevamwe achivachitora kuti akazoataura direct sezvaari unomumwe umwe kurauri ndi akapesa chikuvaiswa anoona so izvo kuti tidiso nhasi toti alright yanzi vamuduri vakazotoka tovati chiwehaika mutudzi nditotoda kuita ndotoda kugadzirisa kupesana kwaitika pakati pevamwe kwakonzerwa maybe nenyaya pamwe ndeyechokwadi mwaisi chokwadi asi chakataurwa panguva isiriyo kusirira mwaari ukatumwa rufu munhu ukatumwa unoudza vanhu nhamo kuti bafira hausi kuchimhanyotidza kuti james wafa kunotofa munhu waudza ini anogona kutofa unobva wabvundutsa ukatumwa rufu unorinzira unoita kuti hana dzevanhu dzidii munhu ega atazvifunga kuti ndanzi sekuru varwara sekuru james varwara mumusha asi ndanzi ndidi tuvetesi ndisakusiyana iye ega munhu anobva atanga kuti achiuya maari achiona kuti achizvidzora achimbozvikidza tepichawo kula ega animakona saka ndikuti kana nyaya ikataura ikazoita munhu wechituru anonoudza munhu matauriro acho so anogona kusiyana zekuti paitekwa mukazva zvinozvakakuitaurwa zvinozvazotaurwa neanenge achitaura so kuna kunge zvawedzera kana kuti zvatapita ndaiukurudzira kuti panoda kusvikwa pakuti nhai veduwe kana nyaya ava sekuru vatiudza kuti sekuru vakuru vakavaudza vaniti avo vana mai vedu ava vakaudzwa futi nasekuru ava pane vanogona here kuti murume uyu timutizwa auya abirakutaura ramakwana kana vachinzi vanodiwa variwa nenyaya tinovadana kuti vapinde pakati pavanenge navo kuti ndindakati ikati avani vachiti makati havachiri makati ivo votaura kuti vakazwani ndo magadzirisiro emhuri because mhuri haiti kugadziswa chidaro munoona zvaitika muchapedzisira makutovenyana zvichikwidza makadai so mune kuirana vamwe vane vanoirana umwe munhu akatsamwa kuti watsamwisa munhu anoirana naye haachatokufarira saka mumusha imomo munopedzisira mhuri yatokura isina kuirana kuti zvezvazvinji andivaona togara tichitaura nava pamwe nyaya idzi saka nguva dzazvisho mundosamwanda vati vachimbovaregerai vataura because handivafumi kuti vanotaura zvakashata because kwandiri vanotaura zvakanaka vachikurudzira kuti nguvachi ava ndivanatezva handikoni kuti ndipindire nyaya but pachishaikwa here munhu anogara navo pasi vanyatsovaonesa kuti ukama hunokosha pakati vanhu gadzirisanaini dzatsovaimanzo ndatinga vataura because vanosindoonesa kubva apa ingasamunhu vakandifonera chositaura fonera taona masamunhu akaenda nini kuofisi kuri kumwe nditori kumwewo nyaya dzinosvikira kuofisi dzoita sei ini ndinongozosangana nadzo padzinenge dzakutonga but iyi ndeyeukama unosanganisira chero ini ndambo ya ndibaba ndisekuru ava ndambo ndimabona ndinenge zvandinozoita kumberi kwacho kuti zvedu zvifambe zvakanaka kana tichatadza kubuda nezvinhu zvinoita kuti tigadzirisane nyaya yedu isane kuinoenda mberi ndinenge ndakukumbira kupai umwe mama asina ukama mukati anoteerera vanhu nevanhu asingata tiri mudare ndoti mai ndombota ndichiombera
ndoti zvari ndinenge ndisina ndenda tosungwa maoko ndokona kutaura kutora chokwadi chacho ndikuda kuti pane ukama handiti ka sikashukudza kuti kana muchida ndinenge ndakupai akubatsira anobatsira ipa hamudi kwatondaro wazidare ndiri nyaya yedu kudana mambo uyai uye kuteerera nyaya yemaonero avo inini ndinosunungukana togara tichizvita tikata nyaya dzine ukama mukadzi tinodzipa kune vamwe tichitsvaga kuti chasizidi pane pakuda kuti titsvage saka ini ndozokorera kuvhunza futi kune vari munyaya vamang'ariki vamang'ari kuti pakadii tikatora nzira iyoyo yekuti ndokutsvagira imwe mambo asiini wamunogona akubatsirei kana kuti tomirira munhu asipo nyaya yemukukurwa palevho yavo handati komanodzoka vongoonesana vachionesana vosvikira pekuti achiri mungandidana kunze kudaro kana zvibvira kutozokumbira yavo avo vari kunzi vakataura ovapona vanina vavo ovhiya nyaya kutaura nakupota kupira zvinozopera taura mumusana kupira kupira zvinozopera kusvika pekuti matemuno mapera ekupera navanavakuku takuda kuvaka ngozinyaya ndekuvaka munhu hauzvitumburi munhu unotumburwa nevanhu ndaitoti inini patakava nokuwa mazekudeze kuti takuchatisa kavhunza saka indodii ndoda kuzochata totsvaga umwe mambo ndine simba rekuti andobva ndazvichatisa ndakutotsvaga chi umwe ndo chikumbiro changu saka toda kudzokera pekuti tidzoke munyaya tongotangira kwekutanga kuti proposal yangu mainzwa mai totora danho ripi pane zvandataura ndese zvinhu zviviri zvandataura achimumbomirira bhuti avo asi pane mubvunzo ndakaita kungopindurawo zvandangida kutite takambodhanza iniyo tomboenda nayo tizodzoka kumubvunzo toenda kuna mai muri kuti todi pane tingazotaka pfungwa dzemumambo dzakanaka togona ngeisi tichiita zvekubatira imambo zvekuti panenge tine ukama neni tingoita zvinopera avo vambokumbira tinongomumirira takadaro tongoitaura patinofaniromambo baba hwedu takanga tatombozvitaura tisatiaanidza kunge zvisina simba nokuti ndaudziwa ini ndakabata Jackson ndikataura nyaya yekuda ndikatopedza mari ndichitojuza zvandaenda kubasa ndikamubata ndichimudza kuti ndizouya muno mama ativatipatete kana tabvuma kuti ngataura atitimirirai kuya kwaro togara pasi tomboikwenenzera ini ndoda kuzosvira pekuti vanhu vari kubuda tsaravo mukata vanhu vatofanira kuvadana tisiri muno tombovaonesa kana svikai muri vana baba vese hati kune anenge ari mukuru kana vanhu vatotirabau hauzoindi uye chokwadi choona kunge china vanhu vanochitaura chichitoenderera mberi vanhu chichitotoipa ani mazona todaunzwa avafunda ndotenda vasungura kuesa chitika chavanoita zvekuchikai mashoko arinombotaurwa semazva akamboona kuuya pamambo kubva pamairo vachiri vakati vakamboona kuuya pamambo right chatadza chii kupira pana mambo sezvo iwo uchirwadziwa ava vachirwadza mambo tipei wedare tifambe naro munhu ndisekuini
Waziwa kana kuti muchiita zvinhu zvinoti kuchekerere vanhu chinhu wacho wacho makambogara dare nachini aiwa kuti vakupirire dare kana vafambe kuti vaonesane pasina mupoto kufamba handiti vataura kuti vakambonodigwa makadhi vafambe vakurire nzira iwe yamambo tiubhepi tiri vanhu vechishona tinoda kuti chinhu chinofamba nechunhu handiti vakafambe vako pari kurwara mai vavo handiti ndizvimwe chete maifanira kufamba senhembe iye jimi muduri anototadza kwachiri kana sekurwara tinongonzwa kurwara tisataudziwa tozvibura zvomatariri amatanga kutombedzerana mei chiitiko chiri kuitika pani mamba zvese zvari kutaudzana zvese ndezvemuofisi hapana chandinoona chinotaurwa chikuti chinonakira kuti tazopomerana zvakati tazombudziwana nhumbi chiitiko ndechemufi havakumbiri vedare vakwanise kufambawo vaende kwavanoda kuita chete chiitiko chamuri kutaura chese hapana kana kukunetsana kwamuri kuita but mupe mufi yepe murwarirwa isu tiripo zvakati hatina kana puresha tiripo makotaura girai mai vataura motobvunza mutwe pamusoro wemambo ndaida kukubvunza kudare senhau iri kutaurwa ndiana mai haisi nhau iya iri kuda vana sekuru vanodiwa sekuru vari kuti zvakuda mai navana sekuru evavo saka nhau iyi sekuru mai varipo sekuru havachiti vasekuru vedu muchikurirana muri kutaura ataura kati mai vari kurwara zvoonesa tsitsi mai vari kurwara havana kubvira vakaenda kuchipatara ndoda kukukorektai murume mai vakatoenda kuharare kumaspecialist mai vakaenda kumadoctors mai vakarapwa havana kuvaraiti but aiwa ndati ndoda kukukorekta pakuti havana kubvira vakapinda muchipatara nokuti hamuvaoni mai vakatoenda kuharare takaenda navo kuchirwe kwagaina takaenda navo hapana patakasiya namai ndoba ndati aiwa ndaida kuti uri kuharare momoka ndaida kuti makokonza ako kandokupa nhamba dzemunhu unoona isusu pamusoro pedano isusu kurwara kwamai vedu hatina watakanaka hapana watikufungidzira ini ndinongopepa mai vangu ndinogara navo ini vakuwasatiri yesi ndinavo ini handina wandakambokumbira kana kuti wandakafonera kuti uyai muone mai mai vazoroiwa nanini ndaikupe nhamba dzakemufonera munhu achagwarabatsirawo vhiyo yangu inozovabatsira kuva vanofa ndovakaita sei vanogwara ndovakaita sei munhu anogwara munhu anofa ina ndakana munhu andakambopuma kana munhu mumwe chete wandakapuma maifanira kutongoziva nega ndati maifanira kuzviziva pamusoro uri munzvimbo wedu atiri kuti vataure sorema ndachikumbirawo kuroora ndachikumbira kutaura muroora zvazvarwara vamwene vako hausati wambouya wavaona saka urwere hwacho unozohuziva sei muroora kuti vamwene vangu varwara nechirwere ichi vamwene vangu varapiwa here kubva zvarwara vamwene vako muroora hausati wambouya kuzoona vamwene vako ezvandiri kutaura kuti pamakore esa hapana chamavako